Mangwanani koma mukasei aiwa isu tinofara inguva inotiremera semhuri yeZimbabwe tangoti tikumbirane panguva ino yakaoma kudai mangwana tichamuka tichienda kuconsulate kuti tinosevha chikafu kuhama dzedu dzakasitaka kuBedford View saka tachikumbirawo kuti mutipewo help nepamakwanisa napo 50 rand 20 rand 100 rand vane maBritish pounds aiwa moita sekudaro tichaisa phone number inogona kutora ma-e-wallets nezvimwe zvakadaro tigone kubatsirana vana ava vane nzara vari ikoko so tangoti tibatsiranewo our community imirewo nevamwe munguva yekutambudzika zvakadai. Thank you guys so much for your help. Ngatite kavara tigone kuti tiraise mari. So far tatenga hupfu tatenga nyama pane zvishoma zviri kushota toda kuti tigone kutenga tuma fleece blankets tudiki chero kuPep stores kuti kanonga zvima fleece blankets kuti vana vari kurara panze vagonewo kuti vadzirwe kusvikira mabhazi asvika kwanguva ukukumbira guys kuti manje tichaita sei hama dzedu dziri panguva yakaoma kudai hanzi Mwari vanokomborera pabviswa ipapo tichibata pamwe nevamwe tisakangamwe zvakare kuramba tichingovanamatirira tichivaisa mumaoko aJehovha. Shoko raJehovha rinoti iro wakandiona ndine nzara ukandirega ndakadaro ukandiona ndisina chekupfeka ukandiignora zvakare so tiri kuti isusu aiwa isusu tichamira navamwe panguva yekutambudzika kwavo zvinozikamwa here kuti mangwana maybe tisu tinenge tawirwa nedambudziko rakadai. Thank you guys so much for your kindness. Ngatiitei zvakanaka imikana inguva yakaoma zvikuru. Hello. Hello. Muri sei? Right, Mati muri kugara mumakomo? Kuusta. Kunonzi kuusta? Hey, saka muri vangani papa manje kumakomo kwacho? vanhu vakawandisa variko. Saka uyu akavhura account yanga ine mari yenyu hamukwanisire kuti anovhura zveimwe account since makadhi akabiwa. Ranga riri kadhi ramama rakabiwa remukuru saka vakatotepa kudhara vakatora mari saka pasina chekuita. Saka manje kumakomo kwacho mune chikafu ikoko? Tatichimborarama nechatatinacho chocho chatakabva nacho kudzimba patakadzinga saka pari zvinhu hatisirombozoti chetose. Apa makadzingwa nani kudzimba uku? Ndimalandlord. Nemwari. Alright, zvandaita kandi I think ndichangoposta audio ino yanditi tione kuti tingawana help yakaita sei kuvanhu vari kuCape Town. Imimi kuZimbabwe hamusoda kudzokera? Tinoda kuenda kumba. Saka hakuna here kuri kukwirigwa mabhazi kuCape Town? Vanhu vakangozara kuEpping ndokuri kunzi munofanira kuenda kuHome Affairs munotorwa mafingerprints. Moenda mozoenda kuEpping ndokwakangozara vanhu asi tomboziva kuti mabhazi achachauya achitora vanhu here kana kuti. Saka imi kure stereki? Kure zvisingaiti. Saka pamuri hapana kana bhengi? Hameno kana vatozodzika kuenda kunana town chaiko tofamba netsoka. Ndokwavangatowana mabhengi. Because apa mukaramba muri mumakomo vanhu vemabhazi havazokwanisi kuningirikira. Kana kuti alright ingonditumirai location paWhatsApp ipo panapa so that tikwanise kuti kana ndikazowana vanhu vanoda kuuya kuzokubatsirai kumakomo kwacho. Makawanda sei? Rega nditozoverenga because vanhu varipo vakawandisa. Zvekudarika muzvimba zviyo zvemahoki vanhu vese vakangoburitswa. Modarika 1000? Aiwa kuma 1000 hatizopfuurei. 100? Yeah, maybe. Alright, it's okay. I hope you're going to get your. Please just send me the number, location yenyu and nditumire location so that can takutsvaka rubatsiro kuti gone kuwana help handiti. Alright. Alright, it's fine. Ndichazama kutumira mari but manje muema kutoenda kunoitsvaka kunotora kutauni uko. Ndozva tichatoita tofamba che.
Alright, it's okay. Nevana musaramba muri mumakomo zvendatati at least mungakwanisa kuenda kune mabhazi. Kune vanhu vakawanda vari kuuya vachibatsira, you would get help that side down. Panoti murambe muri kumakomo kwamuri ikoko. Yeah, true. Alright, tiripo. Okay.